Mamukase muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakashayiwa mwana wangu uyo akange aine 10 years apo pandainge ndichitiza Operation Dudula. Mukoma muri sei nenyu? Sorry nekuisa iri audio. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiisirawo nyaya yangu kuruzhinji rweZimbabwe. Ndiri mukadzi, ndine makore 33 years ekuberekwa, ndichiri kugara muno munyika yavatorwa muSouth Africa, muJoburg, muSoweto. Ndava kufungidzira kuti zvinogona kunge mwana uyu zvakaitika zvinogona kunge zviri zvekuti mwana akabiwa nababa vake. Saka baba vacho vanogona kunge vari ivo vari kuhwandisa mwana nekuti vari kundikumbira kuti ndisaendesa nyaya iyi kumaoko emapurisa. Ndichatanga nenhoroondo nemauyiro andakaita muSouth Africa ndobva ndachizopinda munyaya yangu zvezere. Ndinombozvibvunza kuti wangu munyama here, nekuti muupenyu hwangu ndinongosangana nemunyama chete. Hapana pandinonakirwa neupenyu sezvinoita vamwe. Ndinofungidzira kuti baba vangu nyakundibereka vane zvavakandiita chete. Baba vangu vakatanga kundipindira mumba apo pandakange ndichiri ne8 years. Kunyange zvakaitika ndichiri mwana mudiki, mama vangu ndikataura nezvayo nyaya iyoyo pandaivaudza mama, vairamba vachiti hakuna zvinhu zvakadaro, baba vako, he would have never done something like that. Saka nhoroondo yeupenyu hwangu ndichakuudzai kuti munge muchinzwa kuri kubva nyaya yangu. Ndakakura ndichigara kumusha kumaruzevha kuZaka. Ndaigara nevabereki vangu, baba naamai vose vakange vari vapenyu. Baba vakange vari murombo, saka makuriro edu ndakangokura upenyu huya hwekutambura. Munongoziva life yekumaruzevha kuti inenge yakamira sei. Kana munhu ari murombo anenge atori murombo, munhu anogona kutopedza chikoro totosvika pakuchembera asina kutomboenda kubasa. Saka inini pandakapedza chikoro, baba vangu vaida kundiroodza kuno umwe mudhara. Mudhara iyeye ndiye akange achiziva secret yekubatwa chibharo nababa vangu, nekuti pazvakaitika ndiye akatoperekedza baba. Musi wacho vainge vakadhakwa, baba vangu vakabva vapinda mumba mandakange ndakarara nekamwe kamunin'ina kangu kakazeni. Saka vakabva vatongopinda mumba ndiri mwana mudiki kudaro, vakamanikidzira kuita zvevakuru. Neni ndikarwadziwa, ndakanzwa pain yakanyanyisa. Ipapo amai vangu vakange vasipo pamba. Handizivi kuti revenge yakaita sei yakaitwa nababa vachirevenja mwana wavo nekuda kwekuti mama vainge vambotiza pamba mushure mekunge vanetsana. Baba vangu vabatwa vaine umwe mukadzi uyo akange achiita zvekutengesa muviri, vakabva vatiza vachimbodzokera kuvabereki vavo. Saka vakangotisiyana baba. Baba vakatanga kuunza vanhu vakasiyana siyana pamba vachinwa doro, zvekuti dai ndisina kubatwa chibharo nababa ndingadai ndakabatwa kana chibharo nasawira wavo. Ndiine 8 years kudaro zvese izvi zvichiitika, itrauma yandisingambofi ndakakanganwa muupenyu hwangu. Kana ndikazvifunga ndinotanga kuyeredza misodzi. Mai vakazoti vadzoka, cause baba vangu kunyange vakange vachiita zvekunwa doro, but vainge vari munhu wavaida, ende baba vangu vaidiwa nevanhu vakawandisa chaizvo. Saka murume iyeye akauya nababa akatozviona zvese zvakaitika. Ndikaudza mama kuti ndo zvandakasara ndikaitwa nababa, imimi musipo. Vakati unonyepa. Kunyange mukukura ndaiti ndikavaudza nyaya iyoyo vaiti unorangarira zvenhema, hazvina kumbogara zvakaitika. Saka murume uyo wavakange vachida kundiroodza kwaari akange atoriwo mudhara wechikuru, akange aine mashopu. Munongoziva zvekumusha kana kuchinzi munhu anenge aine mashopu anenge achitonzi ndiyo mbinga yemuvillage, ndiye ainge akabhadhara maschool fees angu nekutichengeta pamba. Saka ndakatarisa ndikaona kuti munhu uyu ainge ari mukuru kwandiri more than 34 years, ende yaisava choice yangu. Ndipo pandakatiza kumba, asi ndainge ndisina kwekuenda. Saka ndatiza kumba, ndakatiza ndokubva ndaenda kuChiredzi ndikatanga kugara mutauni. Ndava muChiredzi ndakatanga kugara nevamwe amai vaita zvekubereka
vanobika sadza. Saka ndakatanga kushanda vachindipa mari ndichichengeta, ndikashanda 2 months ndipo pandakazofunga zvekuuya kunoku kuJoni, asi ndainge ndisina passport. Saka ndakaita zviya zvechibhodha jamba, takatoita zvekutoya nekumvura kuna Limpopo. Asi rwendo rwacho mukoma rwakange rwusere nyore. Ndava musango takasangana nemaguma-guma, ndikabatwa chibharo nemaguma-guma kuti ndainge ndisina mari yekuvapa. Vanhu ava ndivo vakazotiperekedza kusvika tawana mabhazi. Takaita 3 days tinavo, vachitita vakadzi. Takabatwa tiri 2 nomwe musikana uyo ainge akanaka Sterek, akatobva kuHarare, akabva aine mukomana wake. Saka mukomana wacho zvavakamuita, vakatanga varara naye, hapana kana akamboshandisa kondomu pavarume vose vainge varipo. Vapedza kurara naye ndopavakabva vati kumukomana wacho, iwe chipinda urare naye. Mukomana uyu vakazoenda vakanomuchengeta somewhere else. Apa isuwo tainge tichichengetwa somewhere else, basa redu rainge riri rekungorarwa chete. Saka vakazotisiya zvedu. Ndava muno muJoburg ndakazotanga kurwara apa ndaigara mustreet. Saka ndakazodonha ndikadhumwa nemwe motikari ndawira muroad. Mota iyi yaiva yemukadzi akanditakura akaenda nene kuchipatara. Ndakarapwa ndava kuchipatara ikoko, ndakazoitwa matest ndikaonekwa kuti ndainge ndiine nhumbu, asi nhumbu iyi mukoma ndakachema muchipatara ndikatsanangurira nesi kuti ndainge ndisingakwanise kuichengeta nhumbu iyoyo because yakabva parape. Ndakarepewa nevarume vakawanda panguva imwe chete. Apa ndichizonobvisa nhumbu iyoyo later on ndo pandakadiscover kuti ndainge ndatova HIV positive. Pandakaziva nyaya iyi ndakachema mukomanashi kuti ndainge ndava nenhumbu. Saka mukadzi akanditsika nemotikari, aiva muvhenda, akazoya achindiona akanzwa tsitsi akandibatsira nepekugara kusvika ndakwanisa kuzowanawo zvimabasa zvandakaita mukomanashi. Ndakabva ndachizotanga kuita zveupfambi. Kutaura chokwadi, ndaiva ndiine depression iya yekuziva kuti ndakabatwa chibharo kubva ndiine 8 years. Maguma-guma akange ava kuda kundizvarisa mwana. Saka ndaikange ndisingachazvidi. Nanhasi uno handikwanisi kuzvida, sezvandinongonzwa vamwe vanhu vanoti love yourself first before you find another person to love you. Inini handikwanise kuti ndige ndichizvida, handizivi kuti ndakasikwa sei, zvimwe kuda kubatwa chibharo kwandakaitwa. Ndakazosvika pakuzoita mwana nemuNigerian. Ndaita mwana nemuNigerian. Mwana uyu ndakasvikawo pakumuda because muNigerian iyeye akandigamuchira sezvandanga ndiri uye akange ari HIV positive. Ndakazvigamuchira akatanga kundichengeta. Saka maNigerian ivo vamwe zvavanoita, vanenge vasingadi kukuroora. Unenge uchigara kwako, iye anenge achigara kwake as a bachelor. Saka aingopota achingouyawo. Muupenyu hwangu handina kuzomboda kuzoroorwa, ndinongozvigarira. Ndaingozvigarira ndichingozvichengetera mwana wangu, ndiyo yainge itori future yangu. Saka inini ndiri munhu akakura aine chipo chekuruka vanhu musoro. Saka ndakabva ndatanga kuruka. Mukadzi uya akandibatsira. Saka kumuruka kwandakaita akatanga kunditsvakira macustomers kusvika ndichizonovhura chisaluni changu. Ndinoruka musoro nekuisa vanhu nzwara nekutengesa mawigi. Handiwane mari yakawanda, asi zvekurarama inini nemwana wangu tanga tiri kutorarama zvakanaka. Ndainge ndakatozviudza kuti kumusha handichadzokeri, ndichiti kumusha kwacho ndinodzokera ani chaizvo because amai vakatadza kundiunderstanda. Pandakavaudza kuti ndiri kubatwa nababa, havana kuda kuzvigamuchira. Uye zvekare ndine ruvengo nababa vangu, handidi kuti vatoziva kuti ndiri mupenyu. Ndoda kuti vafunge kuti ndakafa, nekuti iye zvino rino ranga ratova gore rechi16 tisati takamboonana. Saka nekugara kwandanga ndaita muno muJoni, ndainge ndakaita plan, ndava nemapepa ekuti ndikwanise kungofambisawo muno muSouth Africa. Saka ndanga ndichitooperata saluni yangu ndisina kana kutya, ndichitozviudza kuti ndine mapepa angu, hapana chiri kuitika. But iye zvino mukomanashi South Africa is no longer safe zvamuchose. Ndiri kutoona kuti iye zvino hazvisi zvekuti une mapepa here
kana kuti hauna. Maforeigners hatichadiwi muno muSouth Africa dzangova nharo. Kwandinogara mukoma pose apa kwanga kuri safe, but maprotest acho anenge ava kutoitwa nembavha chaidzo. Zvakaitika nezuro mukoma ndainge ndiri kubasa ndichitoruka muno musoro, saka nekuda kwenoise mwana ndanga ndichingogara naye pose pandiri ndichiitira safety yemwana. Kushanda kwandanga ndichiita ndanga ndichivavarira kupedza staff yangu yezvinhu zvandakahodha ndiwane mari yekufambisa, nekuti ndainge ndakahodha maweave akawanda. Ndaifunga kuti operation iyi sekutaurwa kwazvo yakanga ingori operation yenguva duku. Saka zvakaitika kwakauya group revakomana vachiimba. Mukomanashi vainge vakabata shamu, saka vaipinda muzvimashops vachitora zvinhu. Ndinongoti maforeigners mazhinji vakapinzwa busy zvekuti vanhu vazhinji havasi mumba kutaura kwandiri kuita vari kutya zvakaitika. Saka pakutiza kwandakaita handina kukwanisa kutiza nemwana, ndakabva ndamushayiwa nekuda kweconfusion. Mwana wangu uyo akashayika, ndakazotozviona kuti handichina mwana. Saka ndakabva ndafonera baba vacho, nekuti pane mumwe musikana atoriwe muno muSouth Africa akati ainge aona motikari yababa vake, because ivo vanoita zveuber. Akati ndamuona manje ipapa pamotikari yake ndaiona, maybe ndiye ane mwana. Saka ndakangoti maybe sezvo akange asingachabatiki pafoni. Pakapera noise ndakadzokera ndichifunga kuti mwana ndichamuona mushop kana kuti achauya nababa vake. Asi ndasvika shop yangu yakange yaparadzwa zvinhu zvainge zvatorwa, mwana painge pasina. Mukomana ndiri kurwadziwa, chekuita hapana. Saka ndakafonera mumwe friend yangu ndikaenda kumba kwake, asi hatina kurara pamba, takazotonorara kunjanji. Saka nhasi mukoma pandanga ndichiti ndava kuda kumukira kupolisi kunopa ripoti nyaya yemwana. Saka baba vacho vabva vanditi hold on, you don't need to do that, because ukaenda kumapurisa zvinozotanga kutipinza busy. Ivo baba vacho kwandiri vakati mira nditange ndambobuditsa mari dzangu dzose dziri mumabank. He wants to travel to Nigeria. Vari kuti kana ndikaita patient ndikatevedzera zvavari kuda kuita ivo, vanogona kundipa imwe mari yekuti ndinotonotanga chibusiness kana saloon kuZimbabwe. Saka ndakangogara mukomanashi in secret. Handina kana munhu wandakamboudza kuti izvi ndo zvandaudzwa nababa vemwana. Vanditi usaenda kumapurisa, ende iwewe ukaenda kumapurisa because ndiye akandibatsira zvekare nepemiti. Mapemiti edu aya amunongoziva kuti munhu anenge akauya kuno kujoni akazvitorera payment yake, vakaona kuti payment haisi kushandisiwa, panonochinjwa details. Ndakatonopinda muHome Affairs, payment yandinoshandisa inini ipayment yeumwe munhu, haisi yangu. Saka akati ukada kunyanya kuenda kumapurisa nesituation iri paground izvezvi unogona kupinda busy, chimira nditange ndambobuditsa mari dzangu. Ndakamuti ko haugone kungobuditsa mari yacho yose here mubank account? Akati bank rangu rinogona kutofreeza. Apa iye anga ari kutoshandisa ID yemuno, saka anoti handidi kungobuditsa mari ka1. ID yaanga achishandisa akatoita yekutotengawo 98,000 rands kudhara. Saka ari kuda kubuda muno muSA odzokera kuNigeria. Asi pandiri kushaya minduro ndepandinomubvunza kuti saka togara here tichingogara tichiti mwana achadzoka? Anongonditi mwana ari safe. Mukoma ndauya pano, ndipeiwo mazano mhuri yeZimbabwe. Zvandiri kuitwa nemuNigerian wandakazvara naye mwana hadzisiridzo mviro here dzekuti anogona kunge ava kuda kutotiza nemwana wangu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. It is an obvious case. Zvitongori pachena izvi kuti murume wenyu ndiye akaita madhiri pamwe akatongoti mwana uya ndokubva atomukwidza mumotikari. Maybe anogona kunge ari kuda kutiza nemwana. Do you think kuti ndo zviroda kuitwa naye muNigerian iyeye zvekutiza nemwana? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Asi zvakangooma mukaita zvekupusa ipapa munodzokera kuZimbabwe, mwana atova kuLagos kuNigeria.
zvakaoma kukana akazoshandiswa for marituals. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu. Pamuchange muchizoposta, ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu. Zita rangu zvanhasi munogona kungonditi Alice Mukoma. Ndauya pano ndiine nyaya yangu. Ndava kutya kutofamba usiku nekuda kwechipoko chaamai vepanext door pangu vakafa nekuchekereswa nemurume wavo. Ndiri mukadzi uye zvakare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogara muno muZimbabwe muguta reHarare. Handikwanisi kutaura zita relocation yandinogara hangu pano nekuti muridzi wenyaya anogona kuzoziva nyaya yake. Mukomana ndauyawo pano ndiine nyaya iri kundinetsa. Ndiri kushayiwa kuti ndozviudza ani, saka ndati regai ndiuye nayo pano papeji renyu nekuti zvandakaona zviri kundityisa. Chokwadi mweya wemunhu kana akafa zvisina kunaka hauzorore, anomuka. Handizivi kuti munyama here kana kuti chii, nekuti kusangana nemunhu waunotoziva kuti akafa wotaura naye nyaya mukoma zviriko here. Mukoma nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakatenga stendi yangu, mastendi aya dziya dzemasabhuku deals muno muguta reHarare. Ndiko kwandinogara. Handina murume, ndiri single mother. Ndine mwana 1 nemurume wangu. Takasiyana mugore ra2022. Nekuda kwekuti murume wangu ainge ari hure, hapana chaaimbofunga kuti muupenyu anodei. Aingoti akabata mari aibva atoenda kumahure. Aiti kana akaita magirlfriends aitouya kumba obva atora hembe dzake obva anogara kumba kwegirlfriend ikoko kusvika mari yose yapera. Aizoti kana mari yose yapera obva achizodzoka kumba. Saka ndakazongozviudza kuti zvitori nani kungosiyana nemurume wacho ndinge ndichingotanga upenyu hwangu pane kungoramba ndichingopiwa mazi extra BP, nekuti ndini ndainge ndava kutoshandira kutobhadhara renti, kutenga chikafu rakange riri juti rangu, munhu achiita zvechihure chete. Apa hapana kana contribution yaainge achiunza pamba. Saka inini basa rangu randinoita, ndinoita zvechivhenda mutown. Zvandinoita ndezvekudai, ndinohodha mafruits. Ndahodha mafruits nemavegetables, ndinomahodha kuMbare, then ndozomira nawo muHarare muCBD manheru ndotanga kutengesera vanhu vanenge vachibva kumabasa. Basa iri randiraramisa nguva refu kubva muna 2021 kusvika pari nhasi. Ndakatotenga stand nemota yandinoshandisa seshop kutengesera magreens mutown. Mari yangu yose yakabva muchivhenda chandinoita. Saka panext door pangu paigara mumwe murume nemukadzi wechidiki. Ndichavati amai Jaden nababa Jaden. Vanhu ava vakatenga stand kumashure kwangu, but vaiva nemari vakatovaka imba yavo yainge yakakura, vakapedza vakaisa jurawo, ndokubva vatouya kuzogara pamba pavo. Takatanga kugarisana navo kubva mugore ra2024, but ndainge ndisina kuvajaira. Munongozivawo mukomanashi kuti vanhu vane mari vanonetsa kujairira. Sometimes unotombofunga kuti vanodada, saka ndainge ndisina nyaya navo. Asi amai Jaden vaida zvekutaura neni kana vari voga. Vaitombomira pajurawo vonditaudza, asi kana baba Jaden varipo vainge vasingabudikiri. Ndakazotongoona kuti baba Jaden vainge vasingadi kuti mukadzi wavo ange achitaura nevanhu vemunharaunda. Saka takazoti tava muna 2023 uyu akazoti ava kuda kunopera. Mai Jaden vakazotanga kurwara, asi kurwara kwavakaita vaingoperezeka kunge munhu uya ainge abatwa nechirwere chenyika, asi vairwara zvavo vachifamba kudaro. Mai ava vandiri kutaura nezvavo mukomanashi vakarwara vakatambura kusvika vazoiswa chubhu. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakamboona munhu achiiswa chubhu. Saka rimwe zuva vachirwara kudaro amai ava, mai vamuna February, tainge tava muna 2024, ndiwo mwedzi wavazofa. Vakauya pamba pangu for the first time. Yaiva Sunday ndichibva kuchechi vachiti vari kuda beans
green beans dzandainge ndakadyara kunze kwegedhi rangu. Saka vakauya tikagara tikatotanga kutotaura. Vakanditi, unoziva kurwara kwandiri kuita? Murume wangu haasi kuda kuti hama dzangu dzizvizive kuti ndiri kurwara. Akatondiudza kuti ukaudza hama dzako ndidzo dzichakurapisa. Mai Jayden vakanditaurira imwe nyaya yakandityisa mukoma. Vakatondiudza kuti baba Jayden vainge vakaromba, asi havana kuzonyatsokutsanangura zvakawanda panyaya dzeurombwa hwababa Jayden. Vakangondipa chenjedzo yekuti usafa wakachiva chinhu chausina kushandira nedikita rako neziya rako. Kana mari yemunhuwo zvake, gutsikana nezvaunenge uinazvo. Mashoko amai Jayden airatidza kuti vainge vakaremerwa, asi vainge vasina wekuudza. Mai Jayden vakazongoita 2 weeks ndokubva vabva pamba pangu ndokubva vachizofa. 2 weeks later vakatovigwa. Kana munhu aine mari hazvinetsi. Hama dzaamai Jayden dzakauya dzikangovharwa nemari ndokubva munhu atovigwa pasina kana problem yekuti havana kunzwisisa kuti mwana wavo ari kurwara. Saka pasina 3 weeks mai Jayden vabva kufa. Baba Jayden vakatenga makombi mukoma, zvakatotishamisa. Makombi 4 izvezvi ari parodhi, ava pabasa. Ndakabva ndabatanidza zvandakasiya ndaudzwa namai Jayden kuti mukaona ndafa ndinenge ndaurawa nababa Jayden nekuti vakaromba. Saka inini sezvandinombotaura kuti ndinoita zvekuhodha kumbare, zvino ndinomukira makuseni. Iye zvino zvandirerukira nekuti ndava nemotikari, saka ndinofamba ndichitakura vanhu murodhi kuitira kuti ndiwane mari ngefuel. Saka last week ndakamuka makuseni ndakamuka kwakange kuchiri kumafomu ndichida kunosangana nebhazi raibva nemabhanana kwaMutare. Saka ndakabuda pagedhi ndokubva ndaona munhu aitofamba asi ainge akapfeka zviwhite achimisa motikari. Saka ndakabva ndati mupostori uyu ari kuenda kupiko kuseni kuno. Ndokubva ndamira ndokubva apinda mumotikari. Ndakabva ndachizotanga kudhiraivha pasina ainge achitaura neumwe munhu. Ndakabvunza kuti muri kuenda kupi, zvikanzi ndiri kuenda mutauni imomo kunotsvaka, munozongotsvaka pamunondisiyira. Ndakati ndiri kuenda kuMbare, zvikanzi saka munongondisiya chero kuMbare ikoko. Saka takati tati fambei dzinenge 2 kilometers. Mukadzi uyu ndokubva ati, mandiziva here? Ndakabva ndati kwete. Iye akabva ati kwandiri, ndini mai Jayden, ndinoda kuti muudze munin'ina wangu achauya ari kuya kuzondigara nhaka kuti atize neupenyu hwake, nekuti ari kungoya kuzofa. Mafiro andakaita ava kutochivana nabankuru vake behind everyone's back. Ndakambozama kuuya kuhope dzake, asi murume wangu akabva achizondisunga zvekuti ndisatomboenda kunozorora nehama dzangu. Ndakasungika enda handikwanisi kuudza munin'ina wangu nekuti akatotanga kurara nemurume wangu ndichiri mumochwari. Ini apa amainini ava vari kutaurwa nezvavo, she is a married woman. Saka ndakabva ndabatwa nekutya. Chipoko ichi chakabva changodisappear mumotikari mangu, asi makasiyiwa bag rainge riine mari iyoyo mukomanhashi ndakangoirasa murodhi. Handizivi kuti yakazonhongwa here, uye kana yakanhongwa nani. Ndakangoisiyawo murodhi ndikati maybe mari iyoyo ndaisirwa nechikwambo chababa Jayden. Zvino mukomanashi chazondiunza pano, ndibetserei, because amainini ava zvechokwadi mafambiro avo haatombonzwisisiki zvachose. Vanogona kunge vari kutodanana nabankuru vavo, because rimwe zuva ndakati ndichipinda pamba mugedhi ndakavaona mainini ivavo vainge vachifamba, but vakaedza kufamba nekamwe kastep kaya kekusada kuzivikanwa, but ndakavaziva hangu nekuda kwedresi ravainge vakapfeka. She is a married woman. Vakaroorwa nemusoja. Kana ndikazotaura nyaya iyi, ivo amainini ava vobva vangoramba, vobva vagara. Kana kuti ndikaudza umwe munhu nyaya yobva yachizosvika munzeve dzavo, ivo bamunini vacho ivavo vobva vaponda vanhu. Hazvizodzoki here kwandiri? Kana ndakangoona mhepo yaingoita sekunge ndimai Jayden, zvose zviri zvekunyepa. Ndibetsereiwo nemazano.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanziko kana iri mhepo yekunyepa. Tell me what you think in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndakarara nemukadzi wandainge ndangosangana naye mubhazi. Iye zvino nhengo yangu zvairi kuita so, makadii mukoma? Ini ndauyawo pano nenyaya yangu, please post me as ID nekuti pangaita veukama angazoziva nyaya iyi. Ndiri murume ane makore 50, ndinogara munzvimbo yeZim kuguta guru reHarare. Ini ndinoita basa rekudhiraivha mabhazi kubva Zim ndichiita zvechicross border. Ndinotakura zvese vanhu nemitaka yemambuya anenge achinonohodha zvinhu zvakaita semagroceries nezvimwewo. Ini ndiri murume ane mhuri yake, ndine vana vangu vatatu. Wekutanga atokura zvekuti ava kutoenda kubasa. Hapana hapo ati aroora pavana vangu. Ini basa rangu ndakaritanga ndichiri mudiki chaizvo, ndiro rakaita kuti ndikwanise kuendesa vana vangu kuchikoro. Mhuri yangu yairarama zvakanaka zvekuti nekuti chekudya vainge vasingachishayiwi kana mbatya dzacho vaisashayiwa, nokuti pamwe pacho pandaienda kubasa ndainotakura tenga tichizotengesa. Mufaro mumba wakange urimo, asi mukadzi wangu aiva munhu wekuti aiona hake kuti zvinhu zvakashata. Aitaura ipapo hwaiva hunhu hwangu ihwohwo hwekurara nevakadzi vatinenge takwidza mabhazi, nekuti vamwe vacho vainge vasina varume vanenge vari masingle mother. Izvi zvinhu izvi mukadzi wangu aizviziva kuti ndo zvandinoita. Vakawanda vanofamba nemabhazi ndo zvavanoita, asi iye haana kumbobvira akataura nezvazvo kana kumboda kunetsana neni. Chimwe chinhu mukadzi wangu chaaisaita kwainge kuri kubata foni yangu chero ndikaisiya pai waingoiwana iri zvawasiya iri. Nerimwe ramazuva ndakatakura vanhu vangu vaibva kuHarare ndikaenda navo hangu kuMessina. Saka mubhazi makakwira umwe mukadzi uyo ainge akanaka uye ainge akabatana zvokuti ini ndoga ndakangoti dzainge dzawira hadzo mutswanda. Apa ndo pandodya nhasi. Takazofamba hedu tasvika nguva yekuti vanhu vange vachimboita resese paya, ndo pandakaona hangu munhu achitoburuka achienda kunomira mumativi mebhazi. Ini ndakabva ndatuma umwe kondakta wandaiva naye kuti ngaauye kusaidi kwadhiraivha. Akauya paya musikana uya, ndokubva ndatanga kutaura naye, asi aisawirirana nezvandaitaura. Ndakaramba ndichingonyengerera paya, aingoramba. Vanhu vakazodzoka mukati, iye ndokubva adzokera, ini ndokupinda ndokutanga kutyaira. Pese apa pataifamba ndaingofunga naro zano rekuti ndomubaseiko munhu uyu. Ndakazowana zano paya. Mukadzi uyu aiva munhu aida kunohodha magroceries ake ainge akawanda kwazvo, saka aizoda kuti ini ndigomubatsira kuti agosvika kuZimbabwe zvakanaka. Takazosvika hedu paya munzvimbo dzavanohodhera vakadzi ava macross border. Vanhu vatanga kuita zvavaita, ini ndakazomutevera mukadzi uya. Ndipo pandakazomuudza kuti ainge asina kuita kana akasaita zvandainge ndamuudza zvekurara neni, hapana paya aizombodzokera nebhazi rangu uye zvinhu zvake zvaikwanisa kusazosvika zvakanaka. Mukadzi uyu yainge iri first time yake kuya kuzohodha, ko ndainge ndichigozivei kuti ainge akaiswa zvake rukawo. Vanhu vari busy paya. Iye apedza kuhodha ndakamhanya naye pane imwe lodge ndokubva ndapinda naye. Mukadzi uyu kumeso kwake kwairatidza kushushikana nezvainge zvichida kuitika, achiramba achiti aisazvifarira, asi ndaingoti vakadzi vakadai vanenge vachinyepedzera kusada, ivo vanenge vachitoirwarira. Pandakada kuti ndinomubata mukadzi uyu, aingoti handisi kuzvida mukwasha zvamuri kuita. Ndakamanikidzira paya kusvika ndachizorara naye. Iye ainge akangoti zii zvake. Ndapedza mabasa angu ndakamupa deep kiss ndokubva tadzokera zvedu kubhazi. Ainge akangoti zii. Ndokubva ndamukumbira ruregerero ndikati bebi, asi ndinokuda.
iye aingoramba ari Zim. Tadzoka zvedu kuZim, ndakati zvimwe kuda tainge tichazoramba tichidanana, asi ndakazongoona kuti ainge atondebloka. Upenyu hwakaenda kumberi. Right now mukoma Nashi, ndichitaura nemi kudai so nyengo yangu haichafunctioni zvakanaka. Ndine dzimwe nguva dzekuti ndinogona kutoishaya nhengo yangu. Ndauya pano ndiri kuda rubetsero runobva kune vedare renyu kana paine n'anga yechichewa, nekuti ndakanzi ndiye munhu anogona kundibatsira sezvo rukawo urwu rwuri rukawo rwekumasaidhi ekuMalawi. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo bus driver. Zvakangoma hazvo vedway, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakabatwa nerukawo yapakaipa zvimwe kuda iye mukadzi iyeye anotozviziva kuti ane rukawo. Let us try to speak with him. Hanzi kana muri vechichewa ndibetserei, nekuti munhu akagadzira rukawo rwacho ndewe kuMalawi, ndivo vega vanogona kurubvisa. Tingati kudii kwavari mukoma vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.